zviri kutaura murume wako unozvigamuchira here kana ndazvigamuchira? Handizvigamuchiri mama. Sei? Nekuti kuti moto uzonge uripo ndiye angauvesa. Saka akuona kukanganisa kwangu, asi zvakaita kuti tikanganisirane ndiye angazvipara. Hasha TV, nyaya sezvadziri. Ende wewe urushandisa pfungwa dzekuti uyu semunhukadzi mazwana kune hosha anenge amira pakuti it's better to kiss the devil, you know. Zvine uri mwana uri mwana mukomana, ona mwana wako arikutoka pamberi pako unokufanana. How cruel are you? Nzira yeupenyu unoiziva yekuti mwana uyu ari kuti baba achitarisana nini, and to make matters worse uri kuonza zvirutano mwana wangu ari kuti ndiwe baba wake. Tangamira ndine chikumbiro kuti ndingotaurawo mazwi maviri. Taura mudare. Iwe mukomana iwe ndanzwa uchitaura kuti baba wako namai vako kumusha uko havasi kuziva nyaya iyi. Ichokwadi here? Gungu havasi kuziva? Mukadzi uyu vanomuziva here baba wako namai vako vabereki vako? Mukadzi vanomuziva? Vanomuziva. Ko kana nhasi unoyu vazomushaya pamba pako, iwewe wati hauchamuda, iwe usina kuvazividza kuti inini ndakanga ndaramba mukadzi ndakuramba mukadzi. Uchataura zvichidii kuvabereki vako kuti vazive kuti hausisina mudzimai? Toda kuziva maziviro, ndosaka kuti vanhu vedu vachikudzoreredza kuti pawakupinda napo wakupinda nepasipo vatinzisaka nekuti vese vabereki vako. Ukati utaure kuti ndichanosvika kuvabereki vangu ndovaudza ndichiti alright, ndichasvika kuvabereki vangu ndovazivisa kuti nemudzimai wandaiva naye achavetese, ndovaudzawo zvikonzero zvacho zvaaita kuti tisvike parizvo. Chinditaurira zvikonzero zvacho inini ndizvinzwisisa. Alright, mukadzi anondirova achindirwisa, uyezve munhu wekuti anogara achitaura zvekuda kunwa mushonga, nemwe nguva akatomboga mushonga. Saka ndotyira kuti mune ramangwana ndoona kuzoita mhosva inosvika kana kumapurisa ndichinzi ndauraya munhu, inini pasina uchandiri ndichiziva. Saka ndozvandisvitsa pano. machengetero uchaita mwana ndikumbozera pamubvunzo yanga ndakachengeta muchitaura wapo. Mwana uyu wauri kuti izvo uchachengeta iwewe une mazamu here ekuyamwisa mwana uyu, kana kuti une chikonze unomuchengeta nemutoo upi iwe uchienda kubasa wani ende mwana uyu achinge asiyana naamai vake iwe wati unochengeta unomuchengeta nemutoo upi? Nokuti dare roda kuziva, ndivo vana vaiva munozotora muchine pana amai uko. Saka isi toda kuziva panapa kuti unomuchengeta sei. Ndinotarisirawo kuti tinokwanisa kunge tichinzwanana kuti ndine ndichivapawo mari yekuchengeta mwana pachikwana, mari yekuchengeta yemwana iye. Unotarisira kuti munenge muchinzwanana, uye uri kumupima pfungwa dzake here kuti acharamba achikupa mukana wekuti unogara pese mese, ko akasiya mwana uyu ukazona kamwana kari kutetereka kari kuenda murodhi kakuenda kachipema mari, unovunzani? Ndipindure, unovunzani? Handine ndakubvunza mai vacho. Unovabvunza pakuti chii? Handiti apa wataura kuti iwewe wakaenda ukarara noyu ukamubarisa mwana ndewakanonzani senemunhu? Anonzi tinokunda Alufas. Anonzi tinokunda Alufas. Saka kukunda iko anonzi tinokunda Alufas.
Mwari kumusoro kudenga vakaona kuti uyu ndiye akakodzera kuti ave mai wemwana semapiro yaakapiwa kuti ndemuchengetedzi ari kubetsera iwewe. Zvinewo waenda waabhusa mwana wemunhu wamumitisa vabereki vake for no pain. Kuda kwako yo kuzosvika hapo kuti wakwira kombi wafamba nayo wanosvika kwawasvika wangobuda nebhegi rako chete watoenda wozeyeuka kuti chikwama chatsara mubhegi ngandidzokere chatsara mukombi wodzoka wakutsvaga kombi iya ndozvari kureva kombi wakwira uri kusina kubhadhara zvinouri mwana wemunhu hauna kumuroora hauna kana chaukabvisa wakwira kombi isina mari wasvika usina mari yekubhadhara ipapo wasvika pastation wakuburuka wakusiya turusi yako yese mabhegi ako wasiya kana kuti watakura zvimwe zvinhu wosiya zvakakosha pai mukombi wozodzoka manje waita zvokutiza makondakiti anokuita sei kana kuti dhiraivha kukombi anokuita sei ndinoti sarudzo iri kwawo iwe ndozvafunga iwe Norest wakadzidza kusvika pani teshari ndokuti chii unoita basa rei ndiri teacher uri teacher zviri kutaura murume wako unozvigamuchira here kana ndazvigamuchira handizvigamuchiri mama sei nekuti kuti moto uzonge uripo ndiye angauvesa saka akuona kukanganisa kwangu asi zvakaita kuti tikanganisirane ndiye angazvipara saka kuti zonzira inini nyaya zvimwe zvacho anototaura zvekunyepa zvimwe zvanenge achiwedzeredza kuti ndinzi ndiri munhu akaipa asi pamwoyo pake anozviziva kuti handina pandakamboda kumuuraya ndina paakambondiendesawo kuchipatara ndii ndinanwa mushonga akaenda newe vabereki vakuaizvazvitaura zvitaro zvona saka panhau yauri kutaura iri very sensitive muupenyu nokuti mukati menyika pamusana perudo vamwe vari kuenda kunozvisunga vamwe kunona mishonga. Zvino imimi vaviri dai manga musingadanani ainge asina kudzokera kunoti engo chinonzi engo kuti dzokeredza saka akakuitisa mwana ndobva adzokera kundobva kuitisa mwana saka ane dambudziko raanaro mukomana uyu asi kunyange ane dambudziko apa taakufamba nenguva yemurwendo rweupenyu nderwekuti iwewe kana ati aachakuda wanditaura kuti wakaita teshari you can manage zvinokusimbisa kuti you are brave takamupa kuti uende kuchikoro unopedza unoonekwa uri a victim of the devil. Satani ndiye apindira ini chandachema vana ava kuti ndive ndinomira ndokuti ndakurambanisai mwoyo wangu uri kundirambira oyeni uyu ali mtangaro woza hakuna kugana kuramba mwana wacho akamupindura pindura wakaita zvawakaita vana vaite ndumbu inonetsa nitoda munhu ndovapa kokuakuita zvinhu vari kusaka varore mwana wacho ukataa amukanda mudenge wadii mwana mutu inokubatsira tanga waroora saka yokuti atange aroora imwewo uzeuramba
Uta barashiku mubazara. Okay, ukatomba mari. Wanipa mari pakukecha makore mangani. Saka Elfaz kukurukura kwatanga tiri kuita newe kwa nhasi handiti kwati baba vako variko namai vako ndiri kukudai mozoyamese iwewe ozoya nevabereki vako ani mazvinzo kana mauya muri mashingirira kuti muri kuda kuti muve munorambana uya nevabereki voyu vachataura pfuma yavo iri kubva ndipe pepa racho ndipe pepa alright kana wakamboriona zvakanaka pamunenge makuuya iwe uya wakagadzira pfuma yevavo yatezvero vako iripo wazinza mwanangu sekuti iwe wega ndiwe wakuzvisungirira tambo ndakukuisa muhuro kuti ufeme zvakanaka ndiwe unotsunura kuti uzvisungirire ikasike kukudambura upenyu ndiwe zvakare saka inini chandakuita pano paunenge wakuuya unoya nepfuma yevabereki then pane zvamakashanda mese monyora listi racho mazvinzwa zvavakasanga vese marwendo rwedu rwapfuura noresti akabvunzwa nedare kuti zvarehwa nomurume rwekuti achakura unoti uye chii chichemo chavo akati iye anoda kubhadharwa kuraramisa kwaakaita ushu kana kuti kudzorera kwaakaita moto mubhatiri rapauro rakanga radzima anoda ichokwadi here chauri kutaura kuti uyu akambopera simba akanorapiswa neuyu izvozvo zvekuti uyu ndiye akandiraramisa hazvina umbowo zvakamboitika here kuti bhatiri rakanga risina Rakazodzoka nei? ndaizvifambirawo ndega. Alright, fine. It's okay. Atite naro kwese ikoko. Apa tinoda tingosvika kuti macases yakawanda toda kutonga. Apa chandataura ndechekuti patiri kuya the next court day ndati vabereki vako vauya handitika iwewo uyaone vabereki vako handitika touya tokurukura nawi inonge iri last sitting because apa third sitting tichiedza kuona kuti mungasvike pakuona kuti zvingafambe sei mukaita reconcile. Saka zvandataura ndikati unozviziva here kuti iwewe vamwe vasikana vanokwanisa kukuchivawo then iwewe uchiti hauna basa navo vane basa newe at the expense of this one. Asi uyu ndaona kugara kwamaita makore mangari 3 years. Ana apa takanyora makore mashanu. Ndizo makore mashanu. 3 years. Aiwa kushukuru kesi wakastama ya sukari kesi bani mata. Asanga rumakoma. Ari mumaoko mako. Ari mukadzi wako. Anga sajala mtsima. Yanga girlfriend ya. Zvazvinoita po ndabve ndichitaura vanhu kuti hatiri munhu anochinja chinja. Handiti tine nguva dzinokwana kuita 2 kana kuti 3. Uchibvuma iwe ungati mudare muri zveshuwa ndagara nemudzimai uri kumakore mangani 5. Handiti dare rikada kutsvaga kuti pamakore 5 sei nhasi mava nemwana mumwe chete uyu asati ane 2 years anogorechii sei pamakore 5 mazova nemwana asati ane 2 years.
ndopakazobuda chimiro chokuti chikonzero chakanga chiri chokuti bhatiri rakanga risina moto, saka takanga tiri mubishi kuti tiite boost up the battery. Zvino bhatiri iri rakaita semanje rane moto razara rakuspaka rakuspakira ana Georgina andozonzi. Saka ini ndoda kuti kana uchiramba chinhu chako zvakanaka urambe neimwe nzira usingashandise mazwi awakambobvuma oda kuashandisa kwaramba futi. Zvino zvakonzera kuti isusu tiri kuteerera nhau yako tive nedoubt nechokwadi chako chaunongotifungidzira kuti wakakudai. Wozivo kana wakachokwadi chokuti kunokudai kunomudzimai ndichakudai zvinoti kana takutarisa machinjiro akuti magoposi aya tobva tayatsora kuti no uyu murume anonyekwawo zvaakutaura handizvo is holding the skin of a chameleon. Unozakarwa ivi kakasvika pegreen kake green, kakasvika peyero kake yero, kakasvika pepepo kake pepo, which is not good for a man like you. Be principled, nega. Kana wani naro abantu vakanga vari sine zvapupu zvisina muromo atukuzokona kuti izvi zotaura kazi zvisindizvi zvinotaura izvi mashoko zotaura vanotokumbira vanzi isusu tinazvo zvese zviri kuita po munozviziva. Po ari kufungidzira kuti zvaari kuita kunonga kutsvaga nyaya dzokubuda nadzo but ari kuzviitira. Asi tomboza kuti unozviita zvese zvekutaura nezviso kuti vakataura ivo zvese mumabhatiri zvese uyo mwana akadii zvese ukabvuma nhasi unowana imwe statement iko kasisi kari kutaura zvakari kutaura izvo zvikachazvara mwana uya apo nhasi maimai kana muchatozozvara aripo uyo asina basa uko wakutomusireta kuti asiri mwana wavo ndo zvakuve watodhamba muri ari mudumbu neari kunze neari kuuya zvinorega ndikutaurire musikana wauyi naye kana iri boyfriend girlfriend kana kuti mukadzi wauda kudzokera naye kana ari mukadzi chaiye anoda iwewe anotaura kuti ngatoitigani pese ndimuboda kicheni newe saka anokuti dhamba muri asi munhu. I'm telling you zochita pone mambo wakukumbirai kuti muzozokana vabereki handitika ni last date kedu next date of course inenge richiitete 16 saka musi wa 16 ninge kuri pano tobva tagutsikana kuti vabereki venyu votikati zveyo mudzimai nedzenyimi baba vabereki vacho vanenge varipo. Hatisi kuda kuti muzonotitsvagira marepresentatives yekuti baba havapo saka ndazongoyana baba mina unenge uchinyatsoziva kuti ivo baba minini macharacteristics avo navo they are the same class. Saka ndakaenda ndaona kuti tinowirirana which is not good. Tinoda the rightful father. Baba wako vakafa vapengi amai that's nice. Imi munovaziva kai ndinoda kuti ava ndo vanozopupura kuti ava ndo atezvara vangu ava ndo amwene vangu hatendeka. The same applies kana yakauyawo nevamwe ndoda kuzopupura kuti no ambuya vandinoziva havasi ava ambuya vandinoziva havamumu kana kuti ndivava kana kuti atezvara vandinoziva ndivava kana kuti havamumu. That is nice. Takurirana tosangana musi wa 16 pamusoro yechakapiri musati maipeta ndoda kubatsira muri yangu pfumo hazvirambidzwe pa tichauya futi ichipira kunyazotaura kuti takazonofunga zvakanambo takazonofunga mushedani ndakuda mukadzi hazvirambidzwe hazvisungirwe kwazvinogara uyo mukadzi wako ndazokutarisa zvakandakanaka ndakanyara ngwese uyu mukadzi wako iwe ndiwo murume wacho uyu mwana ndiwako nemimba iyo ndeyakwe hakuda kuzvitsvagira zvinhu zvakadii zvakaoma mwanangu ingochito chakamiri ndiregerereiwo uyu mukadzi wani handikumba moenda kunotanga upenyu chikumbiro kavedare ndakakwereta kuti sekuru wambofamba kuenda kuraranda yadii saka dzitira kuti ndinenge ndisina mari ndachitokumbira kuti kana zvikagona kana muna machi kuti ndizokwanisa kupa baba mari yebhasi kuti vauye nobva kunzira.
unokwanisa kutaura then unogona kucommunicate ndikunombokommunicate nemurume wako kubva zvandakabva kumba varara neni ndichidzokera kubasa vanombobvira vakazobvunza mwana kana kudii saka zvinondiremera manje kuti ndikwanise ndichitaura navo vanenge vachiratidza zvishoti havasi kutoda secretary nyora kuti vanofanira kuzoziviswa muna March date riri free nekuti vese vasina zvavari kuita vanofanira kuti vaye kudare uyezve apa ndiona kake china amwarenga ari right kwasha can you foot up the bill saka apa semataurirwo yazvaitwa judgment ndichaipa musi unouya vabereki vako iwe nevabereki vako iwe then pajudgment ipapo kana mashingirira kuti muri kurambana apa panga pane chikwereti chevana ava manga muri kurarama pachihure saka ini ndenda kukuchajai zvinofambirana nekurarama kwamanga muchiita tawirirana saka endai munofunga zvakanaka nokuti pane point yako iwewe yawataura wati 1 mukadzi uyu angachikurova ndizvo iye mukadzi wako ndo vandakutaurira kuti shavere kurova iroro ndanga ndariita kesi kuti ribve mauri kuti murume harohwe ise condition yekuti imbe yako ive saka iwewe uyu wako kana ati aisumudza chibhagera akuti no I withdraw the demon of fighting anditiwo ndio chaunga uchicha kurova ndio fact yanga unayo right ndikaikomanda that demon kuti handidi kuiona mukati memba kana pane chinenge chanetsa let me know izvozvo ndo zvaifanirwa kuzotambira pane zvinoti mambo regai ndimbonoedza kana aenda akanozvipama mambo zvamakataura zvezvo yapama zvakara nchada handizvo zvinoitwa pane munhu then chechipiri pane zvikonzero zvawapa kuti urambire mukadzi chimwe chacho ndechekuti akagumbuka anoda kumwa mushonga iwewe hausi kuda ngozi ndo zvandanzwa nditi hausi kuda chi ngozi iwewe ngozi ndinoituka kuti handisi kuida auye kuzoparira ngozi kumba kweuyu rumwe rudzi saka iwewe uchiona kuti zvakarema sei saka iwe mweya wengozi wekufunga kunozviuraya tinourayira futi saka tikaurayira mweya iwoyo ukabva ndoupi mweya umwe wasara wekuti iwe unokuisa padenja iwewe ndirifunga saka ndiri kudzoka manje ndiri kuda kuchiwirirana nemudare redu kuti iwewe uyu zvanga achiita satani angari kutamba paani ndiye wandatarisana naye wekuti in the name of Jesus, in the name of Jesus, Satan withdraw. Amen. Sakapa iwewe for the time being ndiri kuti imwendai zvandataura maconditions iwayo yamira yakadaro, then kana mazouya pane chinenge chaitika ndinokudai mundinokudai nokuti ndiri kuona Satani ari kumira kuti
iwewe hauna mazuva yakawanda ekurarama panyika because unozobatwa nestress wawega. Iye uyu futi uyu haana mazuva yekurarama yakawanda panyika, abatwa nestress, munodanana but Satan is standing in between. Saka hazvinei time ndenyu. Saka tosangana date muchadviswa, date to be advised. Fundraising. Nós fizemos uma